Yeah, my name is Louis Ngara, Nrichizvarwa cheZimbabwe, a son of the soil, currently staying zvangu United Kingdom. Inini kwandinobva neupenyu kwakaoma, nokuti kana paina anofunga kuti zvake zvakaoma, zvangu zvakatonyanya kuoma. Inini ndandiri munhu ane unoziva kana paine chainzi chidhakwa, tinoona zvidhakwa, tiri kuona munhu chidhakwa. Ndaive ndiri chidhakwa chepamusoro-soro, ndaidhakwa, ndaihudzatsa, ndaivatako to the extent yekuti inini ndaigona ndairara kubhawa ndouya kuseni kuchikoro kwandaiticha. Pamwe pacho nekuti ndaiticha nahead teacher ainwa futi, tainwa tesi tichimbodhengurana pabhengi tichiwisirana kune mudhara anga ari kuma-60 years old, inini ndiri mwana mudiki. Ndanga ndiri pfambi yepamusoro-soro, ndichiita inini ndichiita zvemadzimai pese. Inini handitomboziva ndakandana nemadzimai mangani in my lifetime. I was a womanizer. Madrugs, zvomunoti madrugs takazviputa. Inini kunana Southampton police station kuyo ndakatorara muchitoti kuyo. Zvinhu zvakawanda zvatakaita, even tiri kushanda pafeko nemashamwari yangu tichibva ipo paya tichienda kunana Mhondoro. Amene Mhondoro kana Mubaira pajunction ndakapotsa ndaurayiwa ipo paya ndadanana nemukadzi wemunhu. So unoona zvinhu zvatakaita muupenyu chaizvo, kuzvifunga chaizvo zvinotyisa. Teiko kwana Mutoko, kwana Nyadire kwesoko pakaita yange ringori vakadzi chete. Ini ndanditori pacollege, but ndaigona kuwanikwa pacollege one day a week, ndichienda ndichingotenderera ndichitsvaga madzimai chete everywhere. Basa rangu rainge ndaisemesa, upenyu hwangu hwaisemesa, nekuti handina chandakanga ndichinyatsoziva chandakanangana nacho. Panakanga chikoro kandakamboticha kusanyetu chako apinda Ngara tichishamusira tichionererwa patisina chinhu muupenyu, chingoita zvedoro magrosa. Inini upenyu hwangu hwakanga uri doro. Padoro ipapo manje tainyorwa kumusana every month, totorerwa mari yacho. Wonwa futi, woita futi senge tikenge tichivhiri chenhamo, so uchingonwa wonyorwa kumusana, wobhadhara panopera mwedzi, wotenga grocery rechikwereti, wozongobhadhara zvapera. Chandakaburira chaicho chandinoziva hapana. I don't remember chandakaachiva mazuva andakanga ndiri kuita zvevakadzi nekunwa. Asi ndakazosangana naIshe Jesu, ndoda kutenda mudzimai wangu, because mudzimai wangu was strong for me. She was strong in her faith. Uye achindinamatira mazuva ose kuti Mwari vandisunungurewo, vandirangarirewo. Unozivaga mudzimai wangu inini pandakaroora akanzi nevanhu vakatomunzwira tsitsi kuti ko aitwa sei kwaroorwa nemunhu akadai, nekuti vanhu vaiziva unhu hwangu. Pamusoro paso ndaitorombe futi, because handina chandaibata chaibatika chakadai panga pasina. Ndichibva ipapapa ndakaita imwe nguva yekuti inini ndakazomboreflecta kuti ndinosvika kupi nekalife kandiri kungoraramaka, ngoti madzimai doro, chino nechino, madrugs, chino nechino. Ndobva ndangoti nini ndakudzokera kuchechi. Saka ndakundonamata paya chimwe musi ndangoti shoko rakarohwa zvechokwadi, rakarohwa zvine simba. Ndibva ndanyatsoona myself, ndichinyatsoona kuti panapa ndakarasika zvechokwadi, chibva ndatendeuka. Hangoitwawo utakoni, ndakatendeuka ndichibva ndangoti siya zvese zvivi zvangu, ngenda handichada zvivi, ndakuda kuita upenyu hutsva. Ndo zvechokwadi life yangu yakachinja. Ndakatanga kuita zvinhu zvinobatika, ndakatoona ndichitanga kutoita zvinhu, kutotanga tingatounganidza tumari, tototengawo hembe dzakanaka, tototengerawo vana, totochengeta vabereki. Takutonzwa kutotengawo dzimba, takutotengawo zvino, akutonzwa kutogona kutenga motikari. Zvinhu zvatochinja, kalife kakutodi katonaka. Saka zvinoita Mwari manje, kana wabuda Mwari paya life futi inenge yakutangawo kuita nani, nekuti mari haichisiri kungoraswa, yakushanda zvinhu zvine musoro. But ndakazoti manje one day
inini manje ndasvika pakubva hata kutozvinamatira ndatooneka life kakachinja lives everything zvado good zvizvese zvado bo vandakangosangana nemumwe mukadzi so mvana ngobva ndadyira vandarasika zimweya mweya rekudhara chibva rangotidzokera vanoti gede mwana zvikanzi gede zvivananzi kose kutogara kupi wati ndatoyimbirwa pepe musingurumana ntoona vana vake tuchichi wozombouya padheni wozodii wozoketa apepe ndakutotanga chiwande naadzimai futi zimweya riya ratanga saka pandasvika padheni pepe ndo pakazi ndatambirwa pepe nezikisi rimwe riri pamusoro ndobva ndatambirwa pepe nepundikirwa zvinonakidza ndaona ndiri mudenga rechinomo zvakanaka zvikadii pepe tatodii tatotobikirwa tumasoseji tumaliva tuchichi titochekerera nonariti chichichichi that was good zvakanaka saka ndweloisingara here watinonzwa muimbiwe ini ndini chichi ndinofunga kuti ndazikamwa wati good uri elda kuchechikeyo ndadatowo elda kabodza makore anga atofamba tichitonamata tichitoita chirevesa chichichichi handitori elda wati zvakanaka sasa uchechi kwenyu saka munotoparidza vanhu vachitotendeuka nditi tikati yes, I do all these things. I preach in church and do all these things. Very good. Can I ask you one thing? Nai Mr. Ngara. Panapa murukudeni. Tava nditede tutodana na chichi ndatofambira chichi mwe andisi kubvunza because ndopenga ndakakoziva zvangu ngocheka ngoti ndazoti muri ereda chichi unoenda kuchechi chichi nditonamate chichi ndotoitawo zvangu zvemubhawa nditori chipfeve and everything. Imi mati mutori vanhu vari boiling ndimune muchitoparidza dzokai kwandiri chichi makaneta makaremerwa wati saka panapa imimi mungatondishandurawo here upenyu hwangu hwakaipa mungatondiitisewo wakanaka ndinotokuparidza ndingambotadza kudaro nei zvanzi but hamusi makatoremerwawo here Mr. Ngara because tiri kuona nge mune mutoro muda kutoturwawo mitoro muri kutotambudzikawo nemitoro yenyu pepe ndakutoisa zvakutondiremera pepe ndakutoshaya kuti kumaji saka zviri kufamba sei panapa ini ndatofamba nesauti homwe tichitoziva ndichaluma handiti but nditoona pepe zvikadonza saka ndimunosvibisa chechi keni tikati wadhumini kana uchiti ndimunosvibisa chechi chichi saka ndofambira zvechipfamberi panapa hati une mudzimai here kumba iweyo mudzimai wako anotonzi chakati munoti makamira makadai dai tadedza mukuru wenyu wekuchechi iweyo unobvuma here kuti zvauri kuita zvakanaka ndikati amai azikori kuti wakuitireko zvisina basa chichichichi ndambotofunga kuti akangotidi ari kutotamba zvikanzi handisi kutamba ende handisi kutoseka ende kana mati muri kunamata namatai ende kana mati muri kuita zvenyika itai zvenyika ende iwe ndakumudzimai wako ndakukudzidzisa kuti kune munofanira kuti muti munamate mude madzimai enyu kwete kugoda zvese and I don't like munhu anopretenda kuda Mwari imi muchiziva kuti muri vanhu vakaipa saka buda mumba mangu ndatofunga kuti joku pepe ndabatwa manje ndabatwa bhachi panapa nepanapa asandudzirwa kudai zvo buda mumba mangu pamwe ndafamba nebhaibheri rangu bva radonha ndichifunga kuti ndisina kuzviona ndabuda pepe ndatondyera zvanzi chibhaibheri changu ichi chipotserwa kwakadaroko zisikanzi siyana nechihure siyana nechipfambi zimbwa remunhu saka munoziva from that day manje unoziva pandakabuda ipapo ndichirangarira ndichitarisa kuti saka ndo zvandaiti kunamatawo here izvi saka kana ndichinzwai nemunhu wemunyika ndichinzwai nepfambi saka chandoti kunamata chii then ndo pandakatanga kutendeuka again pakurwendo tinopunzika tichimuka tichishambira tichipunzika tichimuka hatisati tachibata ndoda kudzidzisa mumwe munhu wani kuti zviri possible kuti unogona ngochinamata asi ugorasika again zviri possible kuti munhu unogona kuita zvemadrugs zviri possible kuti unogona ngori kuita zvehwahwa uchitotadza kuti uzive kuti ungauregere sei zviri possible kuti utadze kuziva kuti murume wangu achachinjawo here kana kuti mukadzi wangu achachinjawo Mwari vakatondichinja vakatondishandura mapfekero andakanga ndichiita neye zvino zvasiyana maonero andaita mafungiro andaita naye zvino zvasiyana zvandakuitira mhuri yangu nezvandakanga ndichiita then zvasiyana vadzimai vangu ezvinezvi ndakuvaita value ndamunhu ndachisikwa chitsva
kuna Mwari kudenga anoshandura vanhu. I wanted to change, but I could not change until God changed me. Anoshandura vanhu ndi Mwari. Thank you.